Wayo, yeah man, wagwan, wagwan. Wagwan people, my name is DJ Spark Zimbabwe. Ndiripo paZim Reality ITV. Makadi makadi mhuri yeZimbabwe. Welcome back again to Zim Reality ITV. My name is DJ Spark Zimbabwe. Ndiripo pachivhitivhiti pa number 1 chivhitivhiti chivhitivhiti chiri health chivhitivhiti chisina ma side effect eh, chivhitivhiti chinokurudzirwa. Eh, nyaya ndinayo panapa inyaya yashugeta mainga nakapfupi ndofunga eh, kune vanogara vachifollowa mavideos yangu pane mamwe mavideos takambogadzira achiti a ah, kapfupi anenge akusawirirana na, eh, na dj shugeta pamusoro pedzimwe nyaya dzanga dzichiitikawo dzimwe dzaiitika behind the camera eh, zvatina kunge tazoziva hedu because imwe nyaya yacho yanga iripo yanga iri yekuti shugeta ah, aikunzi ari kudanana nani namai nga iyi nyaya yanga kutaura nemafans andika but ivo eh, vane vhidhiyo yavagadzira vachiratidza kuti aiwa maya zvese izvi zvinofanira nga ari mafunga funga anofanira nga ari marumors andika eh, nyaya dzekunyepa nyaya dzekuita se dzekutandarisa dzekunyepa dzekushaya nyaya andika saka ndoda kuti apana chakwadzeka vhidhiyo kani kadj shugeta mai ngaa nakapfupi vachiratidza kuti vari kuwirirana vachitaura zvangu vachiita vachiti mai ndiyo hokoso ende isusu ticharamba tichita se tichishanda tese kana maifunga kuti tichaparadzana aiwa mai isu ticharamba tingori tese saka sendapedza nguva yakawandisa izoswera padeni ya eh amene asingaswere papo tiri pasi pemumango eh mango dzakuda kutoibva Eh. Ah, vamwe havaswere kudzi- vamwe havaswere kudzimba dzavo Mm. because vanenge vachifamba kutsvaga makuhwa ekuti vataure zvevanhu vari kudzimba dzavo Eh, bara zvinhu zvakafumuka Taura makuhwa ekunyeba mukwane Ah, manje ukuona chii Eh. vanhu vanenge vada kuti ndipesane newe ndipesane namaiguru vangu manje ndezvavo ini handisi kuzombokusiya ndopandakaona ndosanda ndakainyarara ndakati rega ambovhotomoka Eh, kana mafunga tichasiyana manyara hatisi kuzombosiyana apa manyura manje apa. Right, mawanzwa mainga mawanzwa Mr Kapfupi mawanzwa eh, mukoma Friend anzi mukoma Fred anenge Fred Manjalima namukoma Tafadzwa Shugeta eh, vachiita kuti ama isusu tichangoramba tichiita se tichishanda tichangoramba tichiita zvatanichiita mahaters itai zvamunoita ikoko asi isusu tiramba tichiti tichishanda ndozvanga ndinazvo. Thanks for watching. My name is DJ Sparks Zimbabwe. Ndiripo pachivhitivhiti cheZim Reality ITV chinongwavhangwavha malatest chinongwavhiwangwavhiwa zvinenge zvichipisa. Thank you.